Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu awo atadzoka takakubatirai. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Makore ose awa ndainge ndisiri kutozviziva kuti mafuta awo andinopota ndichipiwa nevamwe sekuru ava mukoma vatori nemukurumbira. Mafuta iwawo mafuta awo anotorwa mushure mekunge munhu ashaika, ameno anzi zvavanoita pamutumbi wemunhu uyo wavanenge vachida kuzotora mafuta ake, hanzi vanotoshandidzana nevanhu vemumamochwaris. Saka ndichizosvika pakusangana navo sekuru ava ndichizotaura navo, ndingangoti ndakatangawo kuita zvekutevererawo zvechivanhu kuburikidza nemamwe machannels kudhara awo ainge achiita zvekuinterviewa vanhu vanoita zvekubatsira. Saka ndakabva ndachizotora mafoni numbers, then ndakazoti mhuri yangu tabva kuno kuUK patakambodzokera kuZimbabwe. Saka ndainge ndiine zvakawanda zvainge zvichindinetsa mumwoyo mangu. Chekutanga chainge chiri chekuti nhengo yangu yainge isingachashandi zvachose. Saka ndakaedza zvose kuti ndige ndichimboshandisa mapiritsi, medication, maexercises, but hapana kana chainge chichimboshanda. Saka that was the primary reason why ndakatanga kutaura navo sekuru ivavo ndikati mushini hausi kushanda. Saka kusashanda kusiri kuita mushini zvinoreva kuti kunyangwe mumba mufaro hamuchina. Sekuru ndoita zvekudii. Vakandiudza kuti vainge vaine mishonga yavainge vachida kundipa. Mishonga iyi zvino yakabva yachizotadza kuuya kuno nekuti yakatobatwa necustoms ichitori kuZimbabwe. Zvikanzi zvinhu zvakadaro hazvitendedzwe kuti zvinge zvichizotoburitswa muZimbabwe. Saka vakabva vachizonditi aiwa, haisi nyaya muzukuru, sezvo mishonga iyi vasingaitendedzi kuti inge ichikwidzwa mundege. Zvatava kuita ndezvekuti iwewe sezvo uri kuti une urongwa hwako hwekuti uri kuda kuti unge uchizouya kuno kuZimbabwe, zvatava kuita muzukuru, iwewe chishingirira, chimirira nguva zvinoita chete. Pauchauya kunoku then tichaona kuti tingazvigadzirisa sei. Ndakabva ndachizoti zvakanaka isekuru, hapana kana problem. Saka ndakazoti ndaenda kuZimbabwe nemhuri yangu. Ndasvikako kuZimbabwe takazobatsirwa. Mukadzi wangu kwavo kwainge kuine zveko like mweya inongonetsa inenge chinzi imweya yengozi nezvakangosiyana siyana. Saka iyewo ainge aine chivanhu chake chaainge achida kuti ange achizogadzirirwa, chainge chichinzi chainge chiri paari. Iniwo nekusaiti ndainge ndiine chango chivanhu chaifanira kuti chinge chichizogadziriswa nemamwe matambudziko edu. Saka tainge takabatana mune zvatainge tichiita semhuri, inini namadhamu. Zvadaro mukomanashi, ndipo apo pandakazoti nemhuri yangu tasvika kuZimbabwe ndakabva ndachizoenda ndikanovaona. Ndochekutotanga chandakatoita ndisati ndatomboonana nehama dzangu. Ndainge ndichida kutanga ndanzwisisa kuti what was happening in my life. Saka sekuru vakabva vachizondipa mishonga, ndikaswera ndichichaya ndichiita mudumbu musikore wese wezuva. Vakabva vati kwamunenge muri kuchandoko munodya zvimwe zvikafu zvinenge zviri zvemaprocessed foods. Saka chikafu chakadaro chinozogumisidzira chabloka mapipe ekuti ropa rinenge rava kusanyatsokufamba zvakanaka. Ipapo mukoma ndakatoona kutoti zvinhu zvangu zvainge zvava kutofamba zvakanaka. Saka ndakabva ndachizoti kwavari ndainge ndiine kabusiness kangu ako katagara tinako. Business was moving well because kuno kune economy right. There was no problem as such, but you can never be tired with money. Hakuna munhu asingadi kuramba achingowedzera upfumi hwake. Saka ndakabva ndachizoti kwavari naisekuru ndingazvifambisawo sei kuti mari yangu inge ichingorambawo ichingowedzera. Saka vakabva vachizondiudza kuti vainge vaine mushonga wavainge vachida kundipa. Vakabva vanditi wototsvaka mafuta. Ndakabva ndachizotenga mafuta, asi ndakatenga iri Vaseline ndo andainge ndava kuzora. Saka vakabva vachizopisa mafuta aya. Mushure mekunge vamapisa mafuta iwawo vakabva vachizomadira mugaba riya reVaseline. Vakanditi muzukuru, mafuta awa ndio anofanira kuti unge uchizora. Unozora pasi petsoka, wozora pamusoro petsoka dzako, zvekare mumaoko, wozora nekufesi. Vainge vakandiudza kuti pose paanopera ndinenge ndifanira kuti ndige ndichibva kunoku ndodzokera kuZimbabwe
tonotangidza zvekare idzo mhiko dzatainge takaita. Saka patakadzoka mukoma zvinhu zvakatanga kufamba, tikatogumisidzira tatobatawo contract rehurumende, tainge tava kubata mari yakawandisa, and then we moved out of our house and we got a bigger house. Saka life yainge yava kutofamba zvakanaka. Takatoitawo nguva yekuti taitoti pagore taikwanisa kuenda kumavacations more than 4 times, and it is very expensive to go on a vacation, let alone 4 times each and every year. Saka zvinhu zvaifamba, asi ndainge ndisingazivi kuti mafuta awa andainge ndichishandisa mafuta awo anotorwa pamunhu anenge afa vobva vachizomapisavo pavanhu kuti unge uchizoita laki. Saka ndakatanga kuhave madreams. Zvakatangira kumwana wangu musikana. Saka akazotaura naamai vake through hanzvadzi yangu akati, vatete, ndiri kupota ndichirara nemunhu, asi munhu uyu paanouya kwandiri anenge akapfeka fesi yadhedhi, but vanenge vasiri dhedhi because ndinoona nemuviri kuti vakatosiyana. Saka zvakandibata, ndikatoziva kutoti ainge ari mafuta aya awo andainge ndakatora kuZimbabwe. Ndakabva ndachizotaura navo ndikati, sekuru, pane zviri kuitika, mafuta awa amakandipa zvese bho here? Vakangonditi everything is okay, mafuta iwawo andoshandiswa nevanhu vakawanda. Vakatondudza kutoti kunyange vamwe vanotoita zvematongerwa enyika vanotopota vachitouya vachitobatsirwa navo vachitovapa mafuta iwawo, and haatomborina kana problem. Saka ndakatanga kusangana nemachallenges. Mwana wangu iyeye akatanga kuita chirwere chepfari. Atokura kudaro ainge ava kungoti pano nepapo agwina adona, agwina adona. Saka ndakazotanga kufamba. Mukufambawo kwandainge ndava kuita ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti ndine chigaba changu chevaseline, chine mafuta evaseline. Ndikatoziva kuti nyaya dziya ndidzo nyaya dzakutoda kuti dzinge dzichitaurwa nezvadzo apa. Vakabva vanditi, une mafuta akaiwewe, ende mafuta awa ndokona chiri chigaba chevaseline Blue Seal. Ndikati hongu. Vakanditi mafuta iwawo haisi vaseline, pane mafuta andiri kuona but asiri vaseline. Ndikati hongu. Ndikavaudza kuti kune kwandainge ndakaenda ndikanotora mafuta. Vakabva vanditi, ko iwewe uri kuzvifambisa sei naye murume? Ndikati chii nhai sekuru? Vakabva vati kwandiri, ko une zvivindi zvokuti ungazora mafuta akatorwa pachitunha chemunhu akafa? Unoreva kuti ungaita zvivindi zvakadaro here? Mukoma ndakarohwa nehana ipapo pandakaudzwa kuti ndo nyaya yainge iripo. Ndakabva ndachizoedza kufonera sekuru nditorimo mumatare, vakatotaurirana n'anga tun'anga. Vakabva vachizoudza n'anga yacho but handina kukwanisa kuzvinzwisisa because pane zvavakataura. Vakati aiwa, ita so nekudai tichazotaurana time. Umuudze kuti mari yangu ndiri kuida kubva kwaari. Saka dzimwe mari ndakazotoita zvekutobhadhara kuna sekuru vekuzondibatsira kurasira kwandakazoita mafuta acho iwawo kwavari. So I think people they need to be very careful because chinoitika ndechekuti unoona n'anga ichinzi iri kuadvertise, iwe unenge uine dambudziko sera ndainge ndiinaro rekuti musana wangu ainge usisina kusimba ende bonde ndainge ndava kusakwanisa kuti ndinge ndichiriita nemudzimai wangu. Saka ndakaendawo ndichida kuti ndinge ndichiwana help, ende mukuzonowana help kwandakaita ndakabva ndachizoti ndikudawo kuwedzera, sezvo tiri vanhu venyama and tose tinoda kuwedzerawo upfumi hwedu uhwo hwatinenge tiinahwo. Saka n'anga idzi handizivi kuti ndingaishora here n'anga iyoyo because iyo haina kuda kundipa mafuta awa kungoti ndichingopinda mudare ndotonzi ndine mafuta ndinokwanisa kukupa kuti zvinhu zvako zvitange kufamba zvakanaka. Ndini ndakatokumbira kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichipiwa mushonga kuti bhizinesi rangu ringe richiwedzera kuita mari kudarika zvarainge richiita. Saka ngwarirai kana kuri kunzi unenge usinganyatsokuchiziva chevanhu, zviri nani kuti usiyane nazvo, ungoita. Kana wakatoropafadzwa nechekare, just be happy. Like inini nemudzimai wangu we were blessed already because takauya kunoko as medical doctors tikashanda, then ndokubva tachizotanga mabusinesses. Vana vedu they were in medical school and my daughter was about to get married, so life was okay. Just that ndakatadza kuti ndige ndichigutsikana nezvatainge tiinazvo, ndikatogumisidzira ndatoromba ende n'anga. Chandakadzidza pairi ndechekuti haifi yakakuudza kuti zvinhu izvi zvinozopanduka zvichazodai. Unongopiwa semapirwa awo andakaitwa mafuta iwawo. Ndakangopiwa mafuta ndikanzi muchinda, mafuta awa unomashandisa wakadai, zvinhu zvako zvose zvichabva zvatofamba zvakanaka. But I ended up regretting. Ndio
confession yangu iyo yandinayo kuchechi taitoenda imomo mumachechi munotonamata nevamwe vanhu vamunenge musingatombofungidziri kuti munhu uyu anenge aine kubatwa uhwo hwaanenge ainahwo. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Hanzi yangu inyaya yekuti ndakatadza kugutsikana nezvandainge ndinazvo, zvandainge ndapiwa, zvandainge ndakapiwa naMwari. Let us try to speak with him in the comment section. So panyaya iya iyo yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu, let us remember at all the times vaya vakati ivo vainge vambori n'anga vakati mashoko ane simba. Hanzi vazhinji vedu we curse ourselves, kungoti upenyu hukangooma obva watoti life yangu yakadhakwa man, kungobvunzwa nemunhu ngototi life yangu yakadhakwa. So we must train ourselves kuti kana ukabvunzwa upenyu nemunhu kunyange zvakaoma, kunyange uchitoziva kutoti gore rino handina kana chandakwanisa kubura, but you just say I am blessed. Each and every time when someone greets you, then you say I am blessed, so that we learn to bless ourselves and we do not curse ourselves. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo nemurume wangu takatangawo kuita zvema-restaurant, ma-businesses awo atiinawo tinongoita zvema-restaurant. Mainge muri mugore ra2014 ndo patakatanga ipapo. Kutanga kwatakaita pandainge ndichishanda, ndaishandira muNigerian uyu aishandisa building kuti vange vachichengeta madrugs, saka vakabva vachizosungwa. Vasungwa kudaro mukoma upenyu wakaoma zvekuti tainge tisingachakwanisi kana kubhadhara rent. Murume wangu iye semunhu ainge achiita zvekuvaka, hapasi pose paaibata mabasa ekuvaka, saka aikwanisawo kuti kana akawanawo basa rekuvaka, by the time paanozopedzawo ndinenge ndichimbokava mabills, tobva taenda kumusha, tobva tanoitawo program dzedu dzatinenge tichazoita kumusha. Saka upenyu papo hwakasvika pakuoma zvekuti murume haachashandi. Of course murume wangu ainge asina kubasa kwaaiti anomukira achienda, aitomirirawo mapeace jobs, ukuwo inini handichashandi. Tainge tongoswera takatarisana apa vana tichida kubhadharira vana maschool fees kumusha uko. Saka upenyu hwakasvika pakurwadza, kuvava zvekuti waishaya kuziva kuti zvinhu zvacho zvichafamba sei. So ndipo apo pandakabva ndachizofonerwa nemukadzi wemuNigerian but ainge ari muSouth African. Akandifonera akabva achizoti kwandiri ainge akaenda kanotaura nemurume wake kujeri, saka iye ainge achida kuti tinge tichitanga business iroro rekuti tinozoita zverestaurant. Akati life yainge yakatomuomerawo, saka ainge achitongodawo kuti anga achishandisa kamari kaainge ainako kuti tinge tichitanga restaurant. We then started that restaurant. Saka iye aiva munhu wekuti aiva neusimbe and ndini ndainge ndava kutongomanage that restaurant. Saka ndakabva ndachizoti mushure mekunge ashayika ndikatongotora mari imwe yainge irimo, sezvo tainge tisina bank account, yaingova mari yandainge ndichingochengeta because iye aizoti month end handikudawo maprofits. Saka ndainge ndava kutongoita sekunge ndinorenta restaurant yacho kubva kwaari. Saka mukoma ndaiva nemari yandainge ndiinayo, ndakabva ndachizoenda ndikanotenga imwe equipment, then tikabva tachizovhura restaurant iya somewhere else, tikatangawo karestaurant kedu. Zvinhu zvakatanga kufamba mukoma, zvafamba zvinhu kudaro takazoenda kumusha manje. Taenda kumusha kwakanzi kwaifanira kuti kunge kuchizoita a party, like this was supposed to be a big party. Hama dzimwe dzainge dziri kunana Botswana muSouth Africa because family yedu yakakura, like zvakaitika sekuru vainge vaine vakadzi, vakaroora vakadzi 4. Vaiti vakaroorana neuyu vobva vatanga kuita misikanzwa vachihura, vobva varamba votora umwe mukadzi, saka vakaita vana vakati one day. Saka takazotanga kutsvakana tikati no, tofanira kuti tinge tichimboungana panzvimbo imwe chete toita party. Saka taenda kupati kuya mukoma. Ameno zvakangoitika. So even though nemurume wangu tainge takatoudzana kuti taisafanira kuti tinge tichizopa vanhu mari, nekuti vanhu vekuti unenge usina kukura navo and hauzivi kuti
anenge achirwadziwa or achazorwadziwa neupenyu hwaunenge uchirarama ndiani. Tiripo papati pane vamwe vatete vakauya kwandiri. Tete ava vakanditi vari kunzwa nyota, vakati nditengere drink. Ndakatomboda kuenda navo kumashops kuti ndinge ndichinovatengera drink, then mari yangu ndobva ndaisa muhomwe. Saka ndakangoboekana ndikati kuri kupisa uko, ndikati vatete endai munotenga drink, but motenga madrink ari matatu, then mupawo murume wangu then neni. Saka ndakabva ndachizovatuma nemwana kuti ange achizotora change. Saka mari iyoyo ndaida kuipa mwana wangu, but ivo vakabva vagamuchira mari. Sezvo vainge vari munhu mukuru, ndakanyara kuvanyadzisa, ndakangovasiya vachigamuchira mari ndokubva vaenda notenga madrink. Saka vakazotenga madrink akawanda, vakadzoka vasina change. Asi mwana manje ndakazomubvunza, akati vakati vapedza kutenga nemari yangu vapiwa change, vakazoburitsa imwe mari vakazowedzera vakatenga mamwe madrinks. Tadzoka kuSouth Africa, business unorisiya kuriramwa. Mukomanashi taiti zviya kana tikanziwo taitawo profit, paingoitika kana something kumusha, totoburitsa mari tototumidzira mari yaya kumusha. Tainge tisingachakwanisi kuti tinge tichimanager business, tichingoramba tichingoburitsa mari, zvinhu zvakasvika pakuoma zvekuti takashaya kuziva kuti toita zvekuita sei neupenyu. Potse munhu watozviuraya. Saka pakuzofamba apa takabva tachizoenda kun'anga, ndopatakabva tachizoudzwa kuti tainge takagadzirwa, mari yedu yainge iri samwe, ende mari yedu yaitoshandiswa mumhiko dzeurombwa. Takabva tachizoti zvinotoita sei, tikaudzwa kuti amhiko dzacho dzeurombwa dzainetsa kuti tinge tichizodzikurira. Saka taifanira kuti tinge tichitopiwawo zvedu zvatainge tichazoshandisa, ndokupinda muurombwa kwatakaita inini nemurume wangu. Saka tikabva tachizopiwa mushonga uyo watakanzi taifanira kuti kana tava kuda kubika ndinokurira chipfeko changu chemukati, then ndobva ndatora mvura iyo yatinenge tichazobikisa sadza tisati tatomboisa pamoto, then kana tatora mvura iyoyo ndobva ndawacha chipfeko changu chemukati, ndochiwacha then ndobva ndachisvina. Asi ndichisviniramo makaremo, mungava muri mubhaketi kana kuti mupoto directly. Kana ndasvina ndobva ndapfeka chipfeko changu chemukati chakanyorova kudaro, ende ndini ndinofanira kuti ndige ndichingobata poto iyoyo ndiri ndega. Murume wanguwo kana kuri kunzi inini ndinenge ndisingakwanise kuzviita, anotora underwear yake obva aiwacha then obva asvina obva atanga kubika. Zvechokwadi mukoma takatanga kuita mari. Nanhasi uno tinoita mari nekuda kwekuti takazovhura marestaurant akati one day. Kunoku kuSouth Africa tine marestaurant edu atinawo, tinongobikawo zvakaita sesadza mumarengi nei. Then kuZimbabwe zvekare tine zvimarestaurant zvedu izvo zvatinazvo. Saka zvatakazoita mukomanashi ndezvekuti takazodzokera kun'anga tikati nai sekuru tozvifambisa sei, nekuti pari zvino tava nemarestaurant akawanda ende makatiudza kuti zvinhu zvedu kuti zvirambe zvichifamba tichifanira kuti tinge tichiramba tichiita mhiko idzi. Saka sekuru vakabva vachizoti ndichakupai mushonga wekuti pavashandi venyu motsvaka wamunokwanisa kuwirirana naye, then mobva mamupa chikafu. Kana mamupa chikafu, iye ndiye anenge achizopota achiita mhiko idzodzo. Saka kuZimbabwe parestaurant yoga yatiinayo tinenge tiine musikana 1 anoita mhiko idzodzo dzekuti pavanobika every day ndozvaanoita. It's either anokwanisa kungoenda kutoilet kwekanguva kapfupi nemvura inenge iri mubhaketi, otonoita zvinhu zvake, otowacha bhurugwa rake, obva atodzoka nemvura mukitchen ototanga kutobika. Ende kana ari iye anonzi anobika sadza, ndo mutemo, ndiye anobika sadza, ndiye anofanira kuti ange achiribika kusvika raibva sadza iroro. Uye zvekare nemunomu vasikana vedu vanotishandira, ndo mutemo wedu uyo watiinawo mumarestaurants edu. Ndiyo confession yangu yandiunza pano mukoma. Kana mukazoposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu akomanaka. But munhu kana uchibikira vanhu chikafu haufaniri kuti unge uchizoromba nenzira dzakadaro akomana. Zvinoreva kuti vanhu vanotodya chikafu kumarestaurant ikoko vanotodya inenge itori tsvina kai. Kana ukaona zvichinzi panowachwa chipfeko chemukati, then chosvinirwa zvekare, chosvinirwa mvura mupoto imomo, pakaipa. Let us try to talk with our dear sister in the comment section. Dai matendeuka
vanzvadzi munozvionawo sei mhuri yeZimbabwe. Hanzi takazviita nekuda kwekuti zvinhu zvedu zvainge zvava kusafamba zvakanaka uye zvekare tainge takagadzirwa navatete. Nyaya idzi dzemafamily gathering pakaipa. Tell me what you think in the comment section. If you have a testimony, please come to my inbox. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavekawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai so. Ndava nemaboutiques matatu awo andava nawo. Ndine one boutique yangu iri muGweru, nekuti muGweru ndimo mandakaberekerwa ndikakurira. Zvekare ndine mamwe maboutiques maviri, nekuti murume uyo wandainge ndichidanana naye zvaizvezvi handisi kuziva kuti chiri kudanana kana kuti because akangondisawo pahold on, saka handitozivi kuti tichiri kudanana or not, but ane imba iyo yaanondirojera iwo uno mwedzi waOctober. I was not sure if he was going to pay my rentals, saka akabva achizobhadhara marentals. Ndakatoudzwa last week nalandlord, ndainge ndisingatozvizivi kuti the rent has been paid until next year muna October, saka kumba haasi kuuya. Ndiri kungogara ndiri ndega apa, handichaziviwo kuti ndoita sei manje, even though ndainge ndakagamuchira zvose, I mean everything about him. Nemurume uyu takasangana pa social media. Like I'm someone who loves taking my photos. Ndainge ndichimboshanda pane imwe shop yemuSomalian kuMarabastad, then ndakabva ndachizosangana nemurume iyeyuyu wandiri kudanana naye, ndiye akazondidzosa kunoku kuZimbabwe. Saka ndainge ndichishanda pashop apo patainge tichita zvokutengesa masneakers kuMarabastad. Saka muSomalian ainge akanditi unofanira kuti unge uchiposta masneakers awo atinotengesa paTikTok pako nepafacebook, but ndaiona kuti TikTok iri easy, saka macustomers akatowanda, especially maSouth Africans vaitouya kuinbox kwangu ndichitovapa address nemadirections kana vari muJoburg, vobva vauya then vobva vatenga. Saka most of the times ndaizopota ndichinzi ndinge ndichinoiswa installation emawigs, ndainge ndichipiwa mari so that ndinge ndichizova neimage iripo. Saka ndakabva ndachizoti nerimwe zuva ndaenda ndikanotorwa mapictures zvekuti ndinge ndichiluka for social media. Zvipfeko zvandainge ndakapfeka ndezvekuattractawo vanhu kuprofile yangu. So ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuverenga mamessages. Mamwe acho aingova mamessages everyday anobowa evarume vanenge vachikupfimba, but there was one guy in particular, in fact ndakatobaya profile rake nemistake, then ndikabva ndaenda paTikTok pake ndikaona kuti munhu ane mari dzake and he was in Zim. Saka takangotanga kungotaura mushure mekunge ndamupindura. Takaita mazuva tichitaura kuTikTok because ndainge ndisingadi kumupa manumbers angu eWhatsApp. So after ndaona kuti zvechokwadi munhu uyu anoratidza kuti ane mari, after andiitira a video achindiratidza kuti ainge aine motikari dzakawanda zvechokwadi uye zvekare ainge aine imba kuBorodale. I was surprised mukoma apo akatora video achiverenga mari achitopa vashandi vake mari. Saka ndakabva ndachizoita interested, ndikabva ndachizomupa mafone numbers angu, takabva tachizotanga kutaura paWhatsApp. Akabva achizonditi painge paine munhu ainge achazoya kuzotenga boots pashop pedu, saka ainge achida kuti ndinge ndichizomupa address nelocation. Ndakamupa, then papera mazuva kuda matatu there was this other guy akauya aiva nemotikari yekuti munhu wose akaitarisa, even boss wandainge ndichishandira vakatomubvunza kuti naiwe hautyi here kudriver motikari yakadai muMarabastad because it is very expensive and unoratidza kuti uri munhu ane mari dzake. Saka akauya ndokubva atenga masneakers. Akandiudza kuti ainge aine bank card iro raainge anzi ange achiuya kuzondisiyira
nemurungu wake, the guy that I was speaking with on TikTok. Ndikabva ndati iripo hapana problem. Ndakabva ndachizopiwa bank card rediscovery rainge riri credit card. Ndakabva ndachizoudzwa kuti rainge riine limit re80k. You could spend 80k nhasi, after kana 3 days vanoloda zvekare imwe 80k. Mukoma ungaipedza 80,000 rands. Ndakabva ndachizotaura nemurume wandiri kudanana naye, ndikabva ndamuti mari yacho yauri kuti irimo mukadhi yakawanda, ndadii zvangu ndangoishandisa mari iyi kuti ndinge ndichizotsvaka stand kana business, because kuno kuSouth Africa nenyaya idzi dzedhudhula dziri kuitika kunoku kuri kurwadza kuraramira uri kuno kuSouth. Akanditi tanga wambospenda mari first, ndoda kuona kuti unospenda mari kusvika palevel ripi. Ndakaenda ndikanotenga iPhone, akanditi chitengera namama vako iPhone. Ndikatengera mama vangu iPhone, akanditi tenga hembe dzinodhura, ndoda kuti ugadzirise passport yako because yainge ine overstay. Ndikaita saizvozvo. Akazondiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichienda naye kuChina, so takazoenda tose kuChina. Mukoma tiri kuChina on a vacation, ndipo pandakazodyiwa sikarudzi yangu negudo. Zvakaitika ipapo mukoma, ndakangoita sekunge munhu ari kurota. Tainge tiri muhotel, so ndo pandakanzwa nokubva door. Akabva anditi muka, tine muenzi watiinaye. Ndokubva ndamuka paya. Saka ndakati ndichida kutsvaka robe rangu ndikarishaya. Pandakashaya gown ndo pandakangovhura dhori riya. Pandakavhura ndo pandakaona kuti painge paine gudo rainge rakamira. Gudo iri rakabva ratopindamo murumu matainge takarara. Gudo iri rainge rakangosunga tai chete, risina chimwe charainge rakapfeka, rakangosunga tai chete. Gudo iri rainge ritori nesikarudzi yainge yakatodai kumira yakatoita seyemunhurume. Rakati rapindamo, pandakazocheuka ndakaona chikomba chainge chisisipo pamubhedha. Ndokubva rachizonditi uya pano, uri mukadzi wangu. Ameno zvakangoitika munyama dzangu, ndikatanga kunzwa ndichitoda kutorara negudo iroro. Ndikatofamba, but ndainge ndofamba ndichita zvekukambaira. Rikanditi ndoda kuti ungochita star wekukotama pamubhedha. Ndikaita saizvozvo, ndikararwa negudo. Rapedza rakandidya sikarudzi yangu. Zvakaramba zvichingoitika ndichingorota hope dzakadaro. Ndaiti kana ava makuseni apo pandinenge ndava kuda kumuudza kuti idzi ndo hope dzandarota, ndaingonzwa nungo. Ndongoti ndichazomuudza. Patinenge ndava kuda kumuudza, ndikati like ndine hope dzandakarota nezuro. Aibva ati udza tsano vaende kunoona nhengi vapiwe mari. Pandainge ndiri kuChina mukomanashe, brother yangu ndopa yakatengerwa motikari. Handichatauri hangu kuti motikari yacho yakaita sei, ndinotya kuti vanhu vekuziva vanozviziva. Hakuna munhu anotozviziva kuti ndakaendeswa kuChina, because akanditi do not tell anyone kuti we are going to China, because iyo ane zvimacontract zvaanoita nevanhu vemugovernment. Saka angonditi it is a government trip tikuenda kuChina. So we went to China. Tichibva kuChina ndakabva ndachizomubvunza kuti so what is the plan, because basa ndainge ndisati ndarisiya. Ndakatomubvunza ndiri mundege, because ainge asati andiitira any plan. Ndava kutanga kufunga kuti saka ndodzokera futi kubasa kuSouth Africa nemaomero akaita South Africa. Akabva achizonditi I know what you are thinking about. Ndichakuvhurira maboutiques 3 maviri muHarare then rimwe muGweru. Saka ndine maboutiques 3 izvezvi. Ndiri kugara muHarare, like sezvandakuudzai, imba yandiri kugara ndinotoirojerwa nemurume uyu motikari. Ndakatengerwa motikari. Mumba ndakangopinda mumba mainge muine everything, even though I did not feel comfortable, but akangonditi why are you being hard on yourself, why don't you just enjoy the moment? Because ndakamuudza kuti it's not like me, ndinofarira kuti ndinge ndichizvitengera furniture yangu, but ndakatongosvika mukoma furniture yainge itongorimo. Akatongoenda kanotenga furniture ndisingatozivi name hidden. Ndakazongopinda mumba muine furniture from the bedroom everywhere. Furniture yainge irimo it was new, zvitori nema plastic covering kuratidza kuti zvainge zviri zvitsva. Saka ndo nyaya iripo mukomanashi. Murume uyu ndakagamuchira kuti ndo zvaari, but dambudziko riripo nderekuti he has been avoiding me
pamba pacho ndinongogara ndiri pamba. Akanditi handifariri mukadzi anofamba-famba, and I suspect kuti anenge ane vanhu avo vanonditevera, nekuti kana ndikabuda anokwanisa kungosenda kana message kuTikTok obva angonditi uri kubuda uri kuenda kupi, dzokera kumba. Ndo zvega zvaanongotaura chete, ndo mamessages awo aanongondisendera kuTikTok. kuFacebook haataure neni, saka ndikudawo rubatsiro kubvawo kumhuri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.